atibatike zvechopu chopu. Right. Pakupisa manje. Timu rese rapa position maona madzokera aita mudhara uya Nox Chivero ma 1 chao. Ndo patiri kuti Geza the late is now speaking from the grave. Ndo situation yakamirira zviri kuitika zviso. Zvakawanda zvinhu zviri kutaurwa ende zvakawanda zvinhu zviri kuitika, and currently President Emmerson Mnangagwa vanga vari kuGhana for about 3 days. Vari ikoko kune zvakasarawo zvichiitikawo kuZimbabwe kuti Mutuli Nqubo wameno zvakasara achitaurawo mastatement ake achiti mai manje vanhu vari kuda fuel, don't worry mamotorists muchange mune relief, muchange motase makudzikisirwa maprices efuel. 10 minutes after ndovataonawo timu rinoona nezvefuel rezera rinoona zvemaprices varatowedzera futi mari yacho. Saka fuel iramba ichingokwira, mukuru hapo, ende Geza revolution yadzoka futi mugame. Honestly, tiri confused amana kutaura chokwadi cheko zvinhu zvacho hazvisi kunzwisisika, but I don't want to waste much of your time because zvakawanda zviri loading. There's this issue iri kuitika pari kunzoni before CAB3 came out. Every time Geza made an announcement, I would counter him the next day with a video that would get not less than 100,000 views. I was the only mouthpiece, including muzukuru wangu Temba Maponga and Mutisi, getting over 300k on content supporting ZANU-PF. Now that CAB3 is out and we see that it has the potential of taking president to 2037, I realized that Geza was right. So I've decided not to make videos defending CAB3 or countering Chivero. Fortunately, with me now not supporting ZANU-PF or Varakash combined can't match the numbers my videos did defending the system. This shows that contrary to the false rumors, I'm clearly worth more than $1 million and a Land Cruiser. In fact, it's clear that I'm worth all the Land Cruisers and money given to all Varakash who combined can't do videos that match my impressions on one video. Ndo zviri kutaurwawo nemukomana uya anonzi Rutendo Matunyarara. Rutendo Matunyarara mumwe kuti ari kungomuka wachibhebhengenewo achitanga kutongojamukawo ari kwaari ikoko cause makombreds acho ari kujamuka akawandisa. But semunhu angaswa vanhu tichipinda muchikimbichana tichionesana, ndoda kuti timboteerera nyaya iri kutaurwa panapa. But ndisati ndareleasa something chandinoda ndikande izvezvi, zvakakosha kugara ndangoshandisa mukana kuzivisa mese maZimbabweans vari munyika yaSouth Africa muno vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti mazuva ano zvaizi pane company iyo inonzi Education Research ndo shasha dzacho vanokwanisa kuregistera uri kwauri vari kwavari as long as uine passport chete. Saka garai mavabata vakuitirei iko zvinezvi. Regai timbonzwa zviri kutaurwa zviri mumastreets, nekuti munogona kuti mastreets aya wai wanga wanyanya kumanhingirikina kumaiginwa kudai so kune zvinhu zvakawanda zviri kutaurwa. Saka ngati vatangotangira panapa takatoteerera tese sinzione nzeve ndinadzo nzeve dzacho. Kuriendi zvisei makadi pakuriendi makadi maZimbabweans muri kuionawo here nhamo yatiri kubikirwa nevanhu veZANU-PF iyo vakomana? Munozvionawo here kuti kana tiri vanhu vapenyu vanorarama tiine njere dzedu dzese dzakakwana, vakomana ngatisiyanei neZANU-PF. Kana dei maZimbabweans vari vanhu vane njere, tichiri kuseenzesa njere dzedu semaseenzesero ataita njere kuma 1970 chakadaroko, tichiuya tiri muhondo kusvika taipedza. Vakomana, kutaura chokwadi, ZANU-PF haizive yakatora nyika ino. Kana tichitarisa maleaders aripo,
ndiwo maleaders akanga aripo panguva yehondo yechimurenga. Havazivo vanhu vakarwa hondo. Ava vanhu mubikirwa wega kuti vanhu vakarwa hondo, because kana dei vanhu ava vari ivo vacho chaivo chaivo vakarwa hondo, zvinhu zvingadai zvisina kumira mamiriro azvakaita izvo vakomana. Vanhu vakarwa hondo tisu taiva kuno kumusha. No mani, hakuna zvinhu zvakadaro vakomana. Kubva here pakatorwa nyika ino, hakuna zuva rokuronga chinhu chakanaka. Nyaya yakuronga kungourayana chete, nyaya yakuronga kukonzeresa bopoto mukati mevanhu, nyaya yakuronga kuita zvisina development munyika, zvisina kuti kana mukazocheuka mangwana munoti patakavaka ndepapa. Hapana kana zuva remahara kuchakashata. Vakomana, makabarwa naSatani here vakomana? 2023 achipera makatanga nokudzinga MPs muparliament. Imvonga mupopoto chete iyoyo. Zvichipera izvozvo matangana nezve2030. Hamuna nguva yokuvaka. Vakomana, haiwa DNA yeZANU-PF ngaibve vakomana. Haiwa DNA yeZANU-PF ngaibve. Zvandiri kuona izvi zvokuti vanhu vanenge vakaunganidzwa thousands and thousands yevanhu vachinzi ngavauye kuzotaura nezve 2030. Votounganidzwa vanhu chii chamuri kuita vana munangarwa vakomana? Chii chinoitwa nevarume vakuru ichocho? Zvabvepi izvozvi kana ukada kuzvitarisa kuti instead yokuti muronge zvinhu zvokuvaka, imi muri kuvaka izvozvo, muri kuronga izvozvo. Zvinombobva papi izvi zviri kubvapi? Zvinotangira papi? Mashaya here chokuita chokuti muvake vakomana pakuunganidza vanhu, mari muchitambisa mari zvakadaro? Why muri svina varume imimi? Why musoro menyu makangozara kuronga svina chete? Ndikuona kusanyara kwacho, even admit kuti maelections anounza hondo, vanenge vachiunza kurovana kwevanhu, kutobvuma kuti munorova vanhu nekuda kwemaelections. Ndo maelections, ndo democracy here. Ndo zvamungapa reason yokuti tiri kuda kuti tiite maelections asaitwa nokukasira because vanhu vane vachirwa. Ifungwa inouya nevarume vakuru vakadai, varume vanotungamirira nyika. Kuuya nefungwa yakadaro musoro menyu, kutoisa reason yakadaro, kutoinyora. Satan, Diabolos, nyoka, varoi, masatanist. Munobvuma imi muchibvuma kuti ireason toda kutaura nokuti vanhu vane vachirohwa. Saka tombomira kuzorora kurohwa. Reason inobudiswa nevanhu muromo mavo in such a democratic country. Are you exercising democracy kana muchitaura kuti munenge muchirova vanhu? Muri kubvuma imi vamunangarwa kuti munenge muchirova vanhu, saka moda kuwedzera maelections kuti vanhu vambozorora kurohwa. Imi baba makapata imimi. Izvozvo musafungidzira kuti tinongoramba takanyarara. Nangwe mukaronga 2030 kabuda, ndiri kuda kukuudzai panapa. Zvimwe zvichitaurwa nevanhu vanenge vachitaura pazvivhitivhiti vachifarisa, vachingotaura vachitaura. Ini ndiri kuda kukuudzai vamunangarwa. Hamufi makatiita zvamunoda, makaita vabereki vedu zvamunoda,
mukavauraya vese vanatongogara, mukauraya vese vana mujuru, mukauraya vese vamakauraya vese nemagandanga makomridzi amuri kuuraya iko zvinezvi vachindovigwa vatatu kuheroes acre uko, nokuti varipo vakaswederana pedyo nemi muzimbabwe imomo. Isu kuno kwatiri kunoko hatichauyiko, tinouya kana muchatenyenguka, musafa makafungidzira kuti mungaramba muchingokunda vana baba vacho mugokunda nesu vana takangotarisa kudai. Nhema idzi ndidzo dzinonzi nhema. Kutochero mukamama duzvi hombe rakadarika imi kukura nezimhino renyu riya, nhema dzenyu vamunanga ndotokuudzai zvamai vangu ndazokupikirai nhasi. Hamene kuti imi venyu mai varipi, hamusi mwana womunhu imi baba imi, inhema dzenyu, hamusi mwana womunhu, hamugoni kungorongera vamwe mabrothers enyu zvinhu zvakashata chete. Nomumwe wamanga munayo wamainzi ndiyo shamwari yenyu chiwenga, makamuchita, you always plan to con someone. Hamuna kana nyaya iri straight mukati meupenyu hwenyu. Inhema idzodzo, namai vangu inhema idzodzo, ndotokutaurirai. Idzi ndidzo dzinonzi nhema. Kana muchida kuona kuti ndidzo dzinonzi nhema, idzi ndidzo dzinonzi nhema dzamuri kuronga idzi. Muri kuronga svina yamuri kuronga, rongai mubude muchinje mitemo yese muchinje. Asi munofanira kurangarira kuti Smith wakabva paine mutemo. Smith aitoamenda mutemo overnight. Kana ichitotaura chakatanga chibharo, kukauya maraini, kozoya mariketi, ng'ombe dzopera, tichiimba vari vakuru vaya vachiimba kuya kwamheno zvavaiimba vakuru vachiimbira nyaya taivanzwa vachiimba. Musafungidzira kuti panga kusina, yaivorongwa overnight. Kwete yenyu yamuri kutomboda inotombonzi yoenda kureferendamu, iri kuenda kuhearing yevanhu nechii. Mitemo iyoyo iripo. Smith wakabva akafasa asingachatongi. Muri kupa mama. Tiri kutokutaurira ende, this is my last word, you will never hear me talking. Pano pakuliend kana kupi, you will never hear me talking. But iwe Mnangagwa Emerson, dambudzo nyema dzako. Izvozvo ndo zvandiri kutaura nemi mageneral makadai. Kana touya hatimbokunyengererei, makapusa stereki imi munosora muchingourawa vanhu vakapusa kudero, kurara hope, kukotsira munhu wemusoja. Hamurwadziwi nokufa kwava. Isu tichitirenwa chisoja tiri vana mujibha, vamakomredzi akutitirena munomu. Ndanga ndiri mwana mudiki zvikuru, but vanga vachitiudza kuti musoja haoni mumwe wake achifa agorega bheta afevo. But makafa imi munotaura kuti makaona mujuru achifa mufiro wakaita mujuru uya muripo mese, mukaramba makati untu makangotsikitsira muchingotira Mnangagwa achingokupedzai. Mukapedza izvozvo mukaona vese vana tokogara vakafa, makangotarisa. Iko zvino vamwe vanongofa makangotarisa. Isusu mazira atinoita, musoja 1 akafa unofanira kutsiwa ne10. Inhema dzenyu zvomunotaura izvo, munonyepa imi. Ndatoseka kudai. Ende handichaguriko kusvika svina yese yakukurwa, tiri kuuya kuzoikukura. Inhema dzenyu vaMnangagwa, muri kuzvinzwa? Makangwarira ivavo vanga vachahamene kuda vanga vachakutrustai, vachikutrustai chaizvo. Idzi ndo dzinonzi nhema dzamunotaura idzi. Namai vangu kudai, varere pachuru mai vangu ini. Nhema dzenyu, imi iwe wakaregererwa stereki, vakakuregerera. Iyo kana ichitonokumbirwa tirambo, inotonokumbirwa tirambo. Inhema dzako iwe, nhema idzo ndo dzinonzi nhema. Haiwawo kuti isu tirambe tichisvinaura hwegudo munyika yakafuma kudai, tichisviniswa newe nachivhayo nanatagwirei nanatungwarara kumeso kwenyu mese. Ndiri kutokutaurira iso, moda kuti ijairira kuti ibikira svina yega nyika inogara ichingeta basa rokungonyongana, vanhu vanogara vachingeta basa ukatarisa uone zvine zvichiita vanhu paya. Mumwe akada kuti utaure unenge achingotukirirwa, muchironga gurupu yokungotukirirana chete, munongoronga zvokungotukana nokungonyongana chete. Unombova munhu rudzii? What kind of a person are you? Hauna peace wakaita sei iwewe? Hauna rudo nevanhu wakaita sei?
kana uchibva kuzambia ndo zvingaita kuti uye kuno kuzoda kutiita mambo iwe uchinzi monomutapa satani iwe wakabva monomutapa uri monomutapa 1 iwe unoda kumonomutapalaiza iwe kuti ani iwe imi mazimbabwenzi akuna kuda kujairirwa nesvina mani muchisora muchijairirwa nenyongo inonyongoroka iyi muchisora muita zvokunyengerera baba muchiti baba kuna munangaro munokamana munangaro wemi mai vake vanonzani vana mai bona mbuya bona taivaziva kuti ndo vakabara Mugabe mai vake vasingambofi vakataurwa varipi vakafirepi rukuvute rwake runombova kupi munhu iyeyo une mwoyo wakashata kudai wakapedza mandhevereko zvino hationani nemandhevereko imi vanhu vechindevere hakuna kuramba makati undundu makapusa zvinhu zvakapusa kudai makapusa kudai hakuna kupusa kudai musazotinetsa kana taakurya rifa renyika inei muchitaura kuti moda kuripwa munhu akauraya vanhu venyu uyu aripo uyu musoro chichiona vamwe vachitoda kutotaura kuti amakosi siavhumela kuti engene uchibvumira zvinhu zviri kutaurwa nani who is this man anouya nemitemo yakadai wambovani iwe unoti kana watongogara vhere iwe ndi wakuda kutochinja nemutemo ndo zvamaimbana najapureza kuti akuchinja mutemo muri kuchinjira mamai venyu hakona isisu mazimbabwenyu hatizvokutombosora tichikunyengererai tichikufuridzirai tichifuridza tichikufuridzirai tichazokuti kutoti mimi masoja munototi munhu muri kuti muri kuteedzera mutemo wokuti nokuti president avanzerwo kana vadambura mutemo vatongogara vabuda out of the realm of our rule of law he is out ngatongwe nezvaakabata zviripo izvozvo mupolitics mune tit for tat zvawaita izvozvo unofanira kutsiwa nezve espedi iwe akona kusira makanyarara mhani makangoti undu ndimimi iko zvino kune magenerals atinonzwa vachisora vachisapota nyongo iyoyi nekunyengerera zvimota tichazvipisa izvo hamusi kuona zviri kuitika kuirani kuti mota dziri kuita sei kana dziri dzimba muchadziona zvatinodziita hatimbonyara ine madzenyu imi munonyepa imi kana Zimbabwe yese yaramba ndoenda ndeganyi nomutsa chimurenga chinofanira kumuka hakuna kuti murare kudai kuita manzukunuta sematahwa vata kudai muri muami muchingofa 3 pazuva muchivigwa 3 pazuva muchivigwa makangoti nzuku muri chimi inde wakupusa zvakadaro imimi munomunyengerera chii chamunonyengerera munofungidzira kuti akabva imi nyika ino inoshaya munhu anotonga ino imi vanhu vezano munosora muchiti nekuti ndivo baba vedu nokuti vari kugohwesa wakakutaurira kuti muno muzimbabwe vanhu vapera njere kufa wese ndiani kana imi makapusa kudero muri mazanu pf makapusa kudero tikabva ipa hatiri kuchiona chinonzi zanu pf ende muchazviona inhema dzenyu hakuna nyika ino inotongwa mutongero wamuri kuda kuita iwe zvasingatombofaniri kana uindako izvi kusora muchinyengerera muchindobvunza zvokuti referendum wazomboda kuchinja mutemo kuti ndiani what are you wada kuchinja mutemo iwe kuti what are you uri chii iwe kwete kubvunza ziyambi haana njere dzokuronga zvinhu zvakadaro idununu dushuro rakadaro harirongi kana chinhu chakaderero iyeyu munangarwa ndiye wakapa njere dzese idzodzo iwe Jonathan Moyo garira ikoko kana tapedza muno muZimbabwe mava right unenge usararama iwe Jonathan Moyo paKenya hakuzikuri apo tichakukumbira tokutaurira so tinokukumbira kuhurumende yeKenya vanotipa iwe Jonathan Moyo muchazviona zvenyu kana muri vana Ziyambe hatidi kunzwa zvimazita izvo munotobuda muno kubva munomu mese hatidi kuona kana riseva rakati